kuita kwaMwari. Your wishes are not manifesting, but the will of God is ever prevalent. Ngadzidze izvozvo kwete kumhanya kutaurira vanhu nhema sina basa apa kuzoda kumhanya pamaplatform uchizvifumura unozvishoisa emptiness yekusaziva shoko raMwari. Wodotutuka futi vanhu vaMwari, hasi munhu waMwari iwewe, munhu waMwari iwewe. Toda iwe funga tikade wishi yako iwewe. Dai tikatora wishi yako iwewe nyika ichirarama muraramiro wanoita iwewe, tikadai tiri kupi? Kwade usina kana nyika. Ngatibvirapo. Then a message to those vanovasupporta especially kuma comment section. Kubva nhasi rega nokubatsira chinhu 1 kundifarira kana kusandifarira. Hazvibvise sadza patebhuru pangu, pandoda kubatsira muumwari hwakanaka. Kubva nhasi kana uchinamata, namata uchiti Mwari, kuda kwenyu ngakuitwe muupenyu hwangu. That's a powerful prayer more than anything. Kana munhu atadza munomunamatira Jehovha, dzora mweya wake ite zvinhu zvakanaka, isina rakasha kuchititasa. Tinokusasangorora. Ndikunzwa kufara, ndikunzwa kunakirwa, ndikunzwa kukomborerwa, ndikunzwa kuitirwa zvakanaka neshoko raJehovha. Aiwa, ndiri kukura panyama nepamweya zvese, ende ndinovimba kuti newewe uri kuteedza chitubu une chiviri kana zvitatu zvaurita sei zvauri kubata. Nezuro ndandina mukoma Howard tichitaura nyaya yaHubert Angel. Vane nzeve dzekunzwa vakanzwa, vakabatsirikana vakabatsirikana. Nezuro ndakaita futi video raApostle Makore naEvangelist Bullet. Aiwa, ndikunzwa kufara. Mwari ari kutiitira zvakanaka pa.5 Creative Studios. Ndazotaura naApostle Makore mushure mekunge varesponda to the video yandakaita nezuro vachiendesa mashoko kuna Evangelist Bullet. Ndikati ko zvakaipei mungosangana paplatform, mongoti uyo akakanda vhesi rake uyo kanda vhesi rake, uyo akatsanangura uyo otsanangura, kuti vanhu vabatsirikane. Because at the end of the day haisi nyaya yekuti ndiani awina, haisi nyaya yekuti ndiani mukuru, inyaya yekuti chokwadi ngachisvike kune vanhu. Vanhu ngavanzvere, vanhu ngavazive, vanhu ngavanzwisise chokwadi. Hanzi pane chokwadi pane chiedza, pane chokwadi pane rugare. Hanzi know the truth and the truth will set you free. So we are not here to defend anyone. We are not here kuti tishore munhu kana kuseka munhu, but tiri panapa pakuti tisimbisane pachinamato chedu. Munogona kunge musingazvizive zvenyu, inini kuchechi ndinotomboenda nenguva dzitori kure hadzo, but kuchechi nechita sei ndichibaya magwaro, ndinotoverenga mavhesi, ndogona kutokupai kana 10 kana 20 izvozvi nemumusoro ndisina kana kumbotarisa bhaibheri. Handitika saka zvireve kuti kana tizomborowa makulayo here and there hatichaziva magwaro tinotomaziva, ende tinoita sei tinotofara, tinotonzwa kupombonoka kana tichitaura nyaya dzechechi dzakafanana neidzi. Saka ndoda kuti ndikuplayerei the respond yabva kuna Apostle Makore vachitaurawo zvavari kutaura, maonero avo, mafungiro avo pamusoro pani paEvangelist Bullet nemaonero avakaita paprevious video. Ndisingatambise nguva, zita rangu ndonzi DJ Holly, ndinokuchingamidza ku.5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Let's jump into the voice note. Apostle Makore tinzo kuti vari kuti chi usakangana kusiya comment kana uchida kunzwa debate raApostle Makore naEvangelist Bullet, ndibate mucomment section. Isa comment mucomment section, like a video rinoiri tomba tavaunza paplatform toita sei tokurukura. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, Sarai Mchinakiro. DJ Holly Morisei. Right. Sikana level yekupindura. Another Evangelist Bullet. First and foremost, kuti anzi evangelist. Anditika anofana kuziva where he got that entitlement from. And it's kuti ndiwe ainayo. That anofana kuziva where he got that entitlement from. In ministry. Yeah, it's a ministerial entitlement. It's an office, it's a ministerial entitlement. Inowanikwa on the Christian side. Anditika anakuda kutaura achizvidescribe kuti pachivanhu ozodai. Hatisi kutaura chivanhu pana chekutanga. Ngaatanga aziva kuri kubva title yake
And that ministerial entitlement, the fivefold ministry, ministerial entitlement yake yekunzi evangelist. So he can't do without the word of God. He can't do without the so-called in quotes Bible. Number one. Number two, scripture is clear. Isaiah 45:7. I formed good and I formed evil. Ndimwari Jehovah varikutaura. I formed good and I formed evil. Ndimwari Jehovah varikutaura mashoko avo. And it is I, Jehovah, who does all these things. Which ones? Good and evil. Hapana pandamboti ngaateerere. Hapana pandamboti God is evil. No. But I said God created evil for his own good. Uyipi iwo Mwari vanoushandisa mukunaka kwavo. Handisi kuuya pana kuzodzidzisa munhu akatozvikwalifaya kudhara. Ndikuti ngaasataure akapotsa. God uses evilness for his own good. Uyipi iwo Mwari vanohuda mukuita zvakanaka zvavo. Zvakafanana nerufu runotirwadza. But Mwari vanoruda kuitira kunaka kwavo, vakwanise nguva yekurarama kwemunhu. Isu hapana munhu atoda kuti afe, but Mwari vanozvitendera. Ndosaka meona naDhavhidha vaichema kuti ndosvika kupi, ndichita zvamurwadza. Marwadzo iyayo anouya in the form of evilness. NdiMwari vanozviitisa. Ndosaka vakati ndinozviitisa. Ukati varipo vakashata, ndiMwari vakavasika, ndiMwari vanozviitisa. Iwo namata nguva yaMwari ikwane. Kwete your wishful thinking. Kufunga kwa evangelist Bullet. Hatina basa nako isusu, akutibatsire. But kuita kwa Mwari ndokwatine basa nako. Don't know the will of God. Kwete kufunga kwa evangelist Bullet. Hatina basa nako. Ndosaka uchiona to this very day, how many times have you given prophecy? Isina kana one chabuda. Nekuenda kwevanhu vaakavenga. Uri kurwisa kuita kwaMwari akubude. Ndosaka uchiona vasvika pakuti vanhu vakurwadzirwa. Maybe ZANU-PF has overstayed according to people's expectations. Kuita kwaMwari hamusi kunamata here. Saka vese vasiri kuda ZANU neuwandu hwenyu. Kureva kuti minamato yenyu haishande. Because zvamuri kunamatira hazvisi kuitika. Ndo zvamuri kureva. Kureva kuti minamato yenyu haishande. No, minamato yenyu inoshanda, but chiri kuitika, you are praying amiss. Muri kunamata makapotsa. Muchati pane dhoo rakavhurika, handitika imoramba muchirova madziro. Paringopinda padhoo rakavhurika, because zvamuri kuda, handiti nezviri kudiwa nana evangelist, anonzi evangelist Bullet. Handizvo zviri mukuita kwaMwari. Kuita kwaMwari kune nzira yacho. Pane pakanaka, pane pakaipa. Mwari anozvishandisa, ndiwo mushandisi wazvo, ndiwo musiki wazvo, ndiye mushandisi wazvo. Pane the element here, the creation anonzi devil. Lucifer. Ndiwo yekuti vanhu vanongofunga kuti chakaipa chese chaitwa naLucifer. No. Lucifer anokupesvedzera. Wamboona muranda wangu Jobho here? Alright, ndikukumbira umbono mubate. NdiMwari vari kubvumira. Asi pakumubata usabate mwoyo wake chete. NdiMwari vari kubvumira. Then the devil then come and use you. And it was the devil is the mastery of evil. Kuti akushandise Mwari ndo vanenge vabvumira. Saka chese chinoitika Mwari vabvumira. Munhu aita accident afa ikati ndiMwari vaita kuda kwavo. Atibota ozona pafamba Satan. Tiri kukunzwai matauriro enyama jaira, but ndiMwari vatende. Mwari vasingadi vanoisa chisimbiso chekuzvirambidza. Mwari vachida vanovhura magonhi ekuti zviitike. Ndapedza naye. Kwete kumhanya kukota mascripture, auri kuita misquote futi. Problem yake ari kuzvifonera achizviparidzira achinzwa ari right. Famba neshoko, verenga kuti right. Isaiah 45:7 iri kuti chii? Simple. Ndini Mwari ndakasika zvakanaka.
ndine Mwari ndakasika hwipi. Zvese zvinoitika ndine Mwari anozviitisa zvese. Paya paakacreata paakota, which means after creating everything, God said it was good. Evil is part of the good that God created. Ndozvanati evil ndeyaMwari, iri part of his good creation. Anoishandisa panguva yaanoda kuishandisa. Panoitika njodzi ndiMwari vatendera, ndiMwari vaita kuda kwavo. Handiti mazvona, pafa mwana waDhavhidha akutotamba because aziva kuti ndiMwari vatendera. Ari kuti azviroere musoro pasi kuti mwana wangu afa, kana ati ndiMwari vatendera, ndiMwari vanozvishandisa, ndiMwari vanoisa, ndiMwari vanokwanisa nguva. He is the controller of good and he is the controller of evil. He permits for evil to go and he permits also for good to prevail. Zvese ndezvaMwari. Ngatotoimba ni zvinhu zvose. Handiti tisinotoimba wani zvakasikwa naye. Ngatotoimba zvinhu zvose zvakasikwa naye. Evil, it's a creation of God. NdiMwari vakaisika. Anoishandisa ndiMwari. But pakuishandisa, because vanoishandisa panorwadza. Ndosaka uchiona devil achikufurira kuti muende nekoko. Devil akuitise anokufurira, anokuchovhera chete ku creation yaMwari, so that uite nzira dzaMwari dzinorwadzisa chete. Chimupa ipapo tapedza naye. Ngatimbotore 0.5 Creative Studio. Handiti inenge itori ministry yako, which is manifesting what we call a gift. Kura kuti une chipo chako chawapuwa mukudanwa kwako mu ministry of media or ministry of expression. Handiti yandinopushira futi kuti iri ku ministry of evangelism, kwekushambadzira ruzhinji vanhu vachisarudza zvavanoda. Then you get a person like anonzi Evangelist Bullet. Ouya pano vaanotungamira ngavachimubvunza kuti munhu waMwari, Isaiah 45:7 musati matenderera kweso kuchimbotiudzai kuti inorevei. Kana agona kuvapindura ipapo, totangira ipapo. Chekutanga, Mwari pavakati futi it is good, vaona his whole creation, hapana changa chasara pakusikwa. Evil was part of the things zvakadaidzirwa kunzi it is good. Haana kumboti some are good, some are bad, or some are evil. No, Mwari vakati for all that he had created was good in his eyes. Kureva kuti evil was created, it was part. Saka chese chakasikwa naye, zvese zvakasikwa naye, handitika ndezvake, and it's all part of his good creation. Saka kwete kuti aiwa ndakuda kuzoenda kuna ningi. No, aya manje handitika ati zvinhu zvakaipa, ma-actions akaipa anoita kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Vanhu hobho vanoparidzirwa nevanhu vanenge ana Evangelist Bullet apa ndivo vanhu vari kuenda kuchechi vasina breakthrough kana one yavari kuwana. Why? Because vari kuitiswa zvinhu zvisiri izvo, vari kunamatiswa in God's in Bullet's wishes, kwete in God's purpose. Namatira kuti nai Mwari, inini ndoda kupinda mupurpose yenyu, because as a human being hauna purpose. In America, a book was written and released, and within 24 hours, it had sold 100 million copies. The book's title was The Purpose to Life. Uchitarisa unaona kuti vanhu 100 million vese vakatenga within an hour, within 24 hours. Vanhu 100 million vese vakatenga within 24 hours. Vanga vasingazivi their purpose in life. A human being does not have a purpose in life. Asi ukatera munhu anenge Evangelist Bullet ndiye anokutaurira. But isusu vanhu, we operate in the purpose of God, so that akwanise kutishandisa muwiru yake iye Mwari. But iwewe ukafunga kuti une purpose, you will do your own wishes. Zvinoita na Evangelist manje Bullet uyu. Ane zvaari kuda, iye kana achinamata, ari kuda kutoudza Mwari kuti bvisai Mnangagwa, isaichamisa. Ndo prayer yake munhu akadai so yeye. Mwari vari kuramba vachitarisa kuti ndo zvauri kuda, but handiteerere zvauri kuda iwewe. Iwewe haundiudzire, inini ndini ndotokuudzira, nekuti ndini ndakakucreata. But iwewe wakuda kuita kunge Mwari ndo vanofanira kuteerera iwewe.
iwewe unofanira kuteerera Mwari, unofanira kupinda kunzira dzaMwari. Nzira dzaMwari ndo will of God. Nzira dzaMwari dzimwe dzinorwadza mukufamba, dzimwe dzacho dzinoita sei, dzinonakidza. Ukapinda mu-will of God, womuvha in the purpose of God, unobudirira kwauri kuenda kwese, hazvikutemese musoro, and unoona kuti kunamata akukuremere. Ukanzwa chinzi zvinonorema sekunamata, it's because people are saying their wishes instead of flowing in the will of God. Will of God haitemese musoro. Chaita chese tenda Mwari, chakanaka tenda Mwari, chakaipa tenda Mwari, because Mwari ndo vanotendera zvese, ndo vanoita zvese. Vakatonyora paIsaiah 45:7 kuti it is I Jehovah who does all these things. Manje kuti ukarwadzirwa unamatira kuti nzwai Chamisa ari kupinda, ndo vanhu pastation ipapa futi hope vanodaro. Chamisa ari kupinda. Did you verify if he is in the will of God? Uchaona kuti unogona kusvika pakufa asina kutonga Chamisa iyi. Reason, it's your wishful thinking, but it's not the will of God. It's your wishful thinking, but it's not in the will of God. Panogona kutopinda mumwe amunanga gwavabva. Chamisa aripo iye futi. Mosvika pakukura, mosvika pakuchembera, mosvika pakufa asina kupapinda. Because it's your wish kuti dai apinda. But is he in the will of God? Is he in the purpose of God? Anogona kunge akangounzwa Chamisa ega kuti angopota achingodaiso zano ichiita chizvita check-in chete, kungoshandiswa iwewe unoza zvana Faro zvekungokugadzirisai kukudzorai panzvimbo kana mafarisa sevaIsraeri. Ndo zvinenge zvichingoitika. Saka zvana Evangelist Bullet ngaasauye paplatform panapa achitaurira vanhu his wish. That's why he gives false prophecies and nothing that he has said has come to pass. Dzokera kwese kwaitaura kweso. Ndipe one chaakataura. Ndipe one chaakataura chikaitika. Iye Evangelist Bullet. Ndipe one, but under the discernment. Discernment is a spiritual gift. Yaasina futi. Because in discernment is wisdom. Ndiye munhu asina kana wisdom pawanisana kwachitaura. But ari kufamba newishi yake. Wisdom haiwanikwe nyore. Itori special gift. Ungatoti Evangelist ane wisdom. Ndotsaka kuti kana achitaura zvinhu zvake zvese anomhanya kupersonalize zvinhu. Anogona kutanga kuti uyu ane zimusoro, uyu ane ziguno, uyu ane zigotsi, ndo zvaanomhanya. Don't personalize. Push with scriptures, revelation and enlightenment. Hatazviti Evangelist ngaaiteka. Will of God will always and forever prevail over his wishes. His wishful thinking rambai makabata katoda kuona. Tikakutaura chokwadi, you support ZANU-PF. No, we are giving you enlightenment of truth of what's on the ground. Inonzi the will of God. Isu kana tichinamata ndo yatinonamatira. Ndikanamata ndine zvanine chiroda, but ndinonamata in the will of God. Chiripo ndokuita kwa Mwari. Chiripo ndokuita kwa Mwari. Although ndine mawishes angu kuti hapana apa dai Mwari andigonera ndadai, it's my wish. But in the will of God, am I allowed to have my wishes? Saka, don't push for your wishes. You are pushing your own personal agenda over God's agenda. God's agenda is in his will. Your wishes, ndizvo zvauri kudawo zviri mumwoyo mako, but Mwari ari kukupa here zvinhu izvozvo. Saka zviripo izvi ndo inonzi the will of God. Hazvinoti kusapota ZANU-PF, but you are speaking the will of God. Kuita kwa Mwari. Your wishes are not manifesting, but the will of God is ever prevalent. Ngadzidze izvozvo. Kwete kumhanya kutaurira vanhu nhema sina basa. Apa kuzoda kumhanya pamaplatform uchizvifumura, unozvishoisa emptiness yekusaziva shoko raMwari. Wodotutuka futi vanhu vaMwari, hasi munhu waMwari iwewe, munhu waMwari iwewe. Toda wofunga tikade wish yako iwewe. Dai tikatora wish yako iwewe, nyika ichirarama muraramiro wanoita iwewe, tikadai tiri kupi? Kwede usina kana nyika. Ngatibvirapo. Then a message to those vanovasupporta, especially kuma comment section. Kubva nhasi rega nokubatsira chinhu wani, kundifarira kana kusandifarira hazvibvise sadza patebhuri pangu, but ndoda kubatsira muumwari hwakanaka. Kubva nhasi kana uchinamata, namata uchiti Mwari, kuda kwenyu ngakuitwe muupenyu hwangu. That's a powerful prayer more than anything. Akatotaura Jesu, kana muchinge monyamata namatai muchiti, inzwa panozotaura, let thy will be done. Jesu aisatoda kufa, but akanamatira kuda kwaMwari kuiti. Rega itai mukombo uyu upfuure, kuda kwaMwari.
Saka vese vanouya paplatform panapa, here is a word for you. Anditika, you don't need to like me or to love me, but you just need to believe what I'm telling you. Kubva nhasi in your prayer, say, God, let your will be done. Because your wish, ndeyekuenda kumagunje kuti unochere gold. But the will of God, ndeyekuti uite mari uri ipapa uchirima mavheji. Wotopedzisira wato a good farmer from where you are. Saka ukaita your wishes at times, most of the time they don't come to pass. But if you fall in the will and purpose of God, zvinhu zvako zvinokufambira, haunetsekere zvinhu zvakawanda stereke. So from today, let your prayer be, God, let thy will be done in my life and those around me. Wapedza, usanamate munamato wabullet. Unotsemuka musoro nekurovera musoro pajurawo usina kwauri kuenda. Handiti kuti hazvina kwazvinokuendesa nezvitaura nabullet izvi. Haikona kutaura, ndononzi they shall preach a gospel that is sweet in their ears, yet it weighs nothing. Ndorana evangelist bullet ari kutaura zvamunoda kunzwa, that which tickles your ears, but risina transformation yarinokupai. Ndozvinoparidzwa nana bullet. Chokwadi ndochekuti wish of God, the will of God ndo yakanaka. Kubva nhasi I so pray that you pray for the will of God in your life and not the wishes of an evangelist bullet. Chimbovasiya vakadaro aka tifambe pamberi. Mwari akuitire zvakanaka. Bye bye.